kutenda kwazo inga komana evarume vasikana mai mapinda muchechi nhaika muri vana vaMwari vasiri vaMwari havauye muno nokuti shoko raMwari rinoti vanhu vake vacharwiwa ivo vese vana masaka kuti vanhu vaMwari vanongobereka mazita vakanyorwa kudenga mubhuku yani ndo vanotumirwa ndosvarwira kuti muye kudai kutorwiwa vamwe vanga ine mabasa vamwe vanga asina kuzvifunga asi vasviki nomweya waMwari kupinda muchechi mumwe nomumwe wadedzwa vasina kudedzwa vadi kunyange vakadedzwa vana mazita asina kunyorwa mubhuku vanouya havaiti vese vatenda havapiwa asi vese vana mazita akanyorwa mubhuku kunyange zvorema sei vanouya vanodedzwa nani Mwari vakanzi vanhu vake Mwari vacharwirwa vo vese vana mazita akanyorwa mubhuku ndo zvinotaurwa mubhaibheri chinhu ndakabvira uchiropa kuti uchamunamati wangu ndo ndori kuuya amen ivavo ndo vavakonesa nyika kuguma nyika haingagume hanzi shoko nobva kuti nyika haingagume kana vasati vauya vasati vadzoka hanzi nyika haingagume kana vana mazita akanyorwa mubhuku vasati vadi zvino bhuku rina mazita akanyorwa vatendi vanopinda rakapiwa kuna ani muAfrica nedheti racho ndo munonyorwa vanopinda patesti yamazuva iwayo zvichiteswa nengirosi ndakakunda mumwe tapuwa mujaho katatu ndakamutendera rutatu ndikamva ndazodzwa ndopandakapuwa simba rese zvino kwese kwatinoenda vari kupinda vakawanda kare vachipinda vakawanda sechiri chimomoto parwari zvino vakuya vakawanda senyupai zvasika zvikozoti mangwana tichapinda muna moto wamangwanani topinda cheche yemasikati topinda muna moto wamai inde mai vane vamazana vese vana mazita akanyorwa mubhuku vanouya ichokwadi ndo vakanzi nyika haigume kana vasati vauya mazuva angatombowedzerwa zvino zvirikuita tofara vatendi farai vatendi tese Jesu akamboenda kudenga zvino wakati ari munani saka mazoti mambo Jesu wati makwaro weAfrica kuti azorodze vese vana ava kuzoroka kwandiri ndopindura zvakati ndozvidi ndovamba wafuma chipindura zvinhu zviya zvakadi wofara takuita rufara wena tava girozi munyika yavanhu taura zviitika torayira zvimira tovhenekera vari murima vachiona Mwari nomatiri vachinzwa mashoko aMwari vanonzwa mashoko edu vanonzwa mashoko ani vachagamusira vachitenda vachipuwa vomva vapuwa zvishayikwa vomva vakumbira zvavanoda vachipuwa vokumbira zvavasikana zvidi vowe nomufaro vowe norugare chokwadi voti adachakaziva kare toti pete chimwe nechimwe chineichi muri vana vaMwari ichokwadi vasiri vaMwari havagouya pamberi hazviite kana patona vatonya pavadi havatsiki ichokwadi vanotya uye vanodzidziswa nani havane murwiri asi vari vaMwari vanorwirwa Satani havagone havamuteereri vanouya vanomurova musoro achipiza nezita raJesu vakwandiri Satani achibva adi abva ndo chechi yavanhu zvino vasina kuwana nguva yokupinda mouya mopinda mumunamato wamai vamwe mopinda mumunamato wamangwanani vamwe mopinda wamasikati mangwana handizveni sabata tichidya chirayiro nhaika
nesondo ndovatodashira here naika nemato mabhabhatidzwa kune makwana ndoshoko rati anotenda akabhabhatidzwa unoponiswa asi asingatendi uchatongwa handizvere ine mamutongo nekuti matenda muri vanasikana nevanakomana vanyu vakomana mazvinzwa unomofara you wait and see zokushona mudhara yakatapamuchimuona asikabezi pane zvezvotokunesa wakanaka watozozviva kuzotonaka zotonaka uya pachetiuchitenda toita rufaro mambo jesu akaberekwa pabheteremo ndiye mangorugare muafrica ndiye mangorugare ndiye ari kushandisa pauro mwazvoafrica iye agere kurudzirwa mwari kudenga pano panyika anotuma pauro achisa kuna jesu achisa kuna mwari baba nai mwari baba ndinomuziva izwi rake noroko rwani wake chiso chake handida kuchiona asi jesu ndomuziva nomuviri wake nomuviri wake nezwi rake zvese amen tese pano panyika tive tese kuverenga kuti muzvinzwisise munoverenga mega mabhuku kufunga pato 1 nepati 2 ndakauya nawo angu pati 1 nepati 2 ndomwa munoverenga muzvani ichokwadi ichi ndatenda hangu vana baba vangu munomofara hakuna kusova mumba yati muchafara vamwe vakatouya vatozviona vamwe vachazviona ndira nhasi chindemberi vanozviswa namwari vese kuti vasimbe kuti vatende kuti aregokati handizve nokuti anokati karuponeso rwake anokati kamasimba aiyeyo wakamufira anokati kamasimba aiye wakamudaidza norudo rukuru wazvinzwa ngamese ndatenda hangu mofara vatenda ndafara chaizvo vana vachapinda mahuro inokwana 100 mangwanai inenge toshandira panodo kunga pachata 200 kana mo kana mo vanopinda vatsva vachidaidzwa nani amen nokuti inobva ndaita strike pamberi pake kuti wakafirei wakafa kuti vanhu vadi vaponiswe newe vanizveni iye wakaingei muafrica wakaingei ndakaona kudenga tikapakati ukaitira zvakati ukati sokuti zvingakonenei ishomva adi atoita anobvaita adokoneswa haleluya mwari chokwadi vanomunamata mumwe nezvikwadi zvinoiso apostoro ajesu munamata mumwe anomwi amen ino ndo chechi yenyu iyi munayamopinda uye tiri kuteurira machechi ese kuti mwari avakomborere avaropafadza toteurira hurumende dzese nevabati venyika vese vese vanhu vese tiri kuteurira munhu wese ane basa rezvivake mudzimbawo saka maona pasi rino rugare ringade rakaraparadzwa musi wani 22 June 1984 ringade rakaraparadzwa nomode yaatomic energy ndaanga ida kuparadzwa Russia neAmerica voda kuparadza nyika nehondo yaatomic energy ndii ndakaimisa mwazvinzwa ndaimisa Jehovha anga buda kumabuda zvawo ndakandatanga ndavataurira zviri zvapungu zviri mudenga uko chapungu chaene hachadiswa kuamerica chaibva kuwest cherussia chibva kunorth east ndobva zvasangana cherussia cheamerica chibva chatswinya cheamerica muhuro kudai andizvo ndopandakaita pamwe ndame ndichinzvenganzvenga ndobvaya musango ndopasikuno pandakaenda kahwanda soko ndabva ndabuda pachena ndikati kwavari kwete cheamerica chibva charega kutswinya changorega kutswinya ndobva chaita munhu kubva kumusoro kusvika mumakumo cherussia chachakatswinya chichibva chaitawo munhu kubva kumusoro kusvika mushuno kumakumbo zvemubva yeshe ndobva pandakangoti ndakati kwete ndakarayaraya panangoti kwete ndobva zvamba zvauruka kubva mudenga
chimwe ndokushikumara kurudyi wangu chimwe kuruboshwe ndomandibata tsoka dzeshishi chimachete munhu akakwana ndombandabatawo tsoka dzeshishi ndombachaita tsoka dzakadi kwana ndombaita vanhu vakakwana jehovha chibvati mabuda zuva sezuva rakabuda sezuva hombe kuti ndokwandamadati kwavari ndijehovha ndakarudzira vangotarisa kuona jehovha ari muzuva uyu ndobva vati seize fire ndobva vaita vanhu voti akazoita saka ndikati ndakapuwa sopara sekudenga chandati chiite ndoshodi chandati kwete ndiyo chi nokuti handisini ndina jesu asi ndiri mutumwa wajesu nokuti ngirozi dzandaiguruka nadzo tabva kuzvirasawo tatosvika pachenda mhora muharare pagoromodzi dzakatibvunza ngirozi ndezi unombayani kwewe ndikati kwavari am the angel of Africa, the only Ernest Mwazha in Southern Rhodesia. Gorero nyika yanga ichiri kutongwa nevai mwabvunwa ngatori mazvinzwa amen zvino ndiri mutumwa anotumwa saka ndiri chinzi mudzidzisi anodzidzisa vanhu zvinoda Mwari nezvisingade Mwari zvakanaka nezvakaipa kuti vazive handizvo here saka ndichiti mutungamiri kana ndibhishop anenge ndaura kuti haaite basa rake nomazvo ndinomurayira mwe ndomutuka mwe ndomukare mwe ndorova kurova chaiko nechii nokuti unotiita sei rayira ranga tuka ukanomhangara kuhurumende vanoti kwewe wanga uchiitireizvo unofanira kuteera kanoona kuti haude chechacheta sei uda vachauti vanokusungani kwete nokuti vanoziva vakafunda saka vatungamiri wekapo vese vakomana vasikana varume navakadzi makariadzwa kuzondibatsira mubasa rokusakafrika chaipi vamwe vari kuya muchechimu vari kuona imi makapinda kuitika muupenyu hwenyu vozvidawo saka zvozadzanwa kururama kwozadzanwa kuipa kunodi zvinondiri kuzadzana kururama nokuti kururama kwakanaka ndatenda hangu vana vababa vangu moramba makadi asi still pamweya avisi urimuzvinzwa here sumuka eka vanhu ekafara eka ukagosafara wamusakuro ndiani unofara kana kundiunoika ndiuno Haleluya. Waita zvakanaka vaiteli uye hamusiri nyika achiri hapana nyika shomani uri vana vamwari vakudenga saka kurwidzwa ndindirotoshanda muchifara farai vati farai ishe wakapoinda kudenga zvinokani ndiari kushandisa pauro mwazha wei Afrika vanhu vai vatema nyika yekaguma vanhu vatema vasati vaziva Mwari mumwe chete kuti Mwari ariwo kwete amen vanofanira kubva muzita rake Jesu nerababa neramwana neramweya mutsvene kuropuwa mweya waMwari baba nomweya waMwari pagogara mwarake vokumbira zvavanoda shiri chiita vorayira zvavasingade shiri chibiso mazvinzo zvavarume vakomana nevasikadzi farai kuda kupiwa muvanhu vani chokwadi jozi uye muchafamba achirivisa amen Afrika yedu varume modzokera ikwa makamugere varume akadzi modzokera kwa vakadzi makamugere sumukanyi chimwe chete tosonara vamuna mato mauro